No, Makachka Mari Mashablangu. Mira to blood, Mashablangu. Boss Kule Jones, Kule Noms, I don't go right. No. Because no one over Varoma. Was only going to go. A thousand. Younger Kusankai. Bablan. Right. Beran would do a green. Tatibanam. Thank you. Taura go through those mammy, Papa, Taura go moon change. I was Andy Bush. Abana, Shawipana, stay you. And you find a demon. I you man have no practice in a bad what's going so bam? The mess. Two bunnies on them that are mess. Tati to go and never as an ambassadors to Makis and Makis apart. Palulu Munimakis. Happy. Fancy. Tauri, Mario. Boys, don't face it. Don't face it up. As I got to quit it this one. Unu funza utakakoteriwa. Usachia kumariro ko shamo nandiri kwenini? Nandiri kwenini? Sakatazo no watu mnatazo. Kumariro waitaona nani kumariro? Kuya kaboshika mariro munari ko. Yo waitaona nani kumariro? Asina mo pe na Gostalo, pesi Ghost na ningi na wezera. Na vibes. Kana mo ndio vibes kateo. Ndo wano waitaona nawo ke. Nandiri kwenini? Imimi makatosiya Gostalo na namo bakatora Clinton. Ablango ndo wafurira vanhu. Ndokupfurira munhu kutaura sokuti yo iwe nandiri ndokupfurira kutaura ndokupfurira namweni. Iyo ndine phone number ya namweni. Ndo wana kupi? Ndikamera namweni. Uzodedzera na kamera. Uzodedzera na. Yawedzera. Tenga. Uyakuziva. Koma ura kudanzi tatumirwa 200. Uziyakakini. Uyatoka chapazirwa window ka. Mahure achida mahure. Taura nyaya yako ini. Ndiyo nyaya yako. Tori hure pache zvangu. Ndoba ni nyaya yako. Saka angataza kutumira mahure 200. Mablango ndoba ni nyaya yako. Irova futi 200 mahure. Andizisiye. Saka tikachika 200. Ndipapa ndakataura izvo. Aiyo kama mahure ndo akataura. Mahure yako uya. Mahure ani. Clinton ari. Mahure ani. Ako. Taura vastavu. Tikachigetse. Zvawa zvina mabizo kaje. Sina mabizo. Ana mabizo, bizo unorigezi mine. Achiti ezimbi. Ezimbi. But everything is everything. Matsara Joshua biara ke. Tsara ku. Apa. Ane chibaba chine mari. Ayo ndakachitenga. Akatotsamwa izvi. Yatsamwe. Joshua batona pane mhaka yatora biara. Atotsara biara ngoni netsa. Ane chibaba chine mari. Yanoshinde yangu inini. Hambofekete yangu manu. Ndoto watsara. Ndakasviba takafanana. Makachuka. Munhu ane mari. Uyaruda ndautsara Joshua ndatsara mari yabuda kune uyu. Mari yabuda kwandiri here. Diwali yako. Mari yabuda kwandiri. Mari yabuda kuna. Hauna utambizwa nani gaya. Utambizwa mdaina. Ayo shango kutengera Sagora. Saka mama sikade ndibande buda rauzi. Mama sikade bande photo. Mama sikade bande photo. Chupinda rauzi. Chakapinda rauzi. Chimimba. Chakapinda rauzi. Hadi datipinda rauzi. Mama sikade bande photo. Iwo wambo nditengera. Manje bokutengera oka. Hamiki ndakamtengera. Woza mukoperana mukuza. Uzani mablango. Ndakamtengera kangani wewe. Mira ndikuze mablango. Uzadi ari kuite. Uza mawaya nomwe ndikukurite. Woza ndikuze ndikukurite. Ubona nzukhethe. Ndikuza mawaya meaning $100. Waya $100 madam.
ndikugeza uyasimuza uzadari kuita se aina ndokanibuka ukatanziyabuka vatione mablango vanofati munhu anofamba nechiredio up and down achinwisa bhiya neredio music atsvage mari ngofunga kudhakwa chete utsvaga mari here ine mari ndakatsvaga kudhara ndikungodya yandakatsvaga waiziya ende vanhu vazhinji vada kutoziva kuti mari yacho ndinoiwana sei vamwe vanotofa nditori mbavha kucanada saka untaure ndakatopiwa mari unoisira taura ndakandopiwa mari pamwedzi taura 2000 for times 9 imari 18,000 saka uyotaura kuti ndimbhara zinotaza handisi mbambi kaini mire mablango tudamboplanakaniyo avo usati mbanye zvakana chiplata umire wodhani uona taxi uona ari kuda uvhare ona mablango ngoro iripo asi uri kuisa ngoro uona zvandi kutaura reseparation uona kuti vari kukopa mavhosi okuti pimbitani nakopi chandokopa mavhosi kuti vanhu vese vari kuziyai nawo vakakuziyai not kuti unoti kuti usikanoziselekta ndini mbanani usatijairiwariza marekodzi ani iweyo marekodzi ani wambotenga ne 100 rekodi yo kumba kwenyuku wambotenga 100 rekodi uri muzukuru kapa basi apa pambapeda taura pamba pana irina amai vako sene majonezi iyo ndine jujas gara basa ndine jujas akabudisa jujas ngevamtuwa vaingofarirwa nasekuru wako chete bosi ngefariwe bosimiriwe kune vamwe vanhu ka musukuru anonhonja kunonjechi kubata fesi yasekuru ndowakabata fesi yasekuru iwewe pane vazukuru vese iwewe zvavanekana kona maka kune mupana anonzi wesachi akabata fesi but mwana wemusikana akatobata ifesi yekuko ichi chimunhu chake nezuzuda ndoyengorowa mutuhwa kai vachenza british chambers asi ndini vacho ndikuva kutaura akangokufarira paangokuona akangoona iye duplicate wakachengetwa nana vanombochengetwa namai vako vachengetwa nasekuru ndasingagona kugara navo umasagona kugara navo newane choice intaka niona ujairirewo taura zvautaura datsima chireto chako icho uri kuona mablango iva munhu raiti matolo panete pamabranda apa ambuyam mira mbakuseparata nevanhu ayo nyaya yatinoti wewe ndikuti noti wewe uri kuramba ingodeso ndati noti wewe charowa nevapana vari kumamisa mazuva ndakarowa nevapana unganisofa ichakarowa ichi na face nani nezvapana zviko na face zvapana zvakawanda kukwirwa akarowa akada kukwirwa futi nepana arambo ngazuye wani zvapana zvotaura zvacho izvo andikomana tange nechimwe padhuze illegal strike kodofana iwewe apeta nepapi pandikukanganisira iwe
Ndisi ndakati mudye mari yakula. Tikadya mari. Yona nduna. Tine mari yatikadya. Still pause. Tine mari yatikadya. Mabhulangu nengoro yekuti zvokuti vanhu vakakona vanoziva nengoro zvokuti wanzi takadya mari zvinonyadzisa kutaura hanzi vana vakadya mari pati tati jobhe vakadyiwa chimbonyarara iwe hapana nyaya watanga iwe chimbonyarara zvako iwe chimbonyarara uya kupinda personal neni wewe toedi kuplata wakamutsa Clinton makadya mari apo pawedzera makatimuchiti imari yebhabarasi uyu ndakataura naye ndakakoma tenga kredi sei pamari yemariro zvakanzi ibhabarasi watenga kredi nebhabarasi mamese chindinawo nduna unoona kuibudisa here yakadaro ari kuseri kwekamera akamubusa kusenu akamuswa nani ari kuseri kwekamera ndani akamuswa nani Clinton makamutora akamusai kumariro manje mari mutsa before nsanatora mari mati makusenseni ndakamuswa nabakudzi na Jimmy makanokera matiremu ayo munokati kusaizai pachi aiyo hamuna kundimutsera bakudzi muchitakumamisa manhu ndopaunozonondinehasha wesakauda kufurira musandibate ndakapeka waiti Clinton hamuna kundimutsere bakudzi aya hamuna kundimutsere muchiti manzi mutengero kredi Clinton kwawedzera inini ma 3 am kuchirwa ngoma ipapo ndopandi kutaura ayo ndopandi kutaura pamakandi ipapo aiyo pamainzi matengero akredi pamainzi matengero akredi pepe still pause usikuka avakomana vakakumbira mara $20 ndakati vakaenda kudheni kwako wedzera ndakati vape crate handisika neabout 7 masupa iwo akati masupa akuita dhora iyo ndakati wedzera kuti masupa 70 cents ndakati rekedzai kutenga pawedzera ndekwapuresi saka usandite mutsataaininiyo aunana sendi baba budisakana $10 akatenga konyaya yacho ndeuyu anojairababakweni baba soja lavu soja lavu wakamuzwa ndidini This is a car. This is special. noizi havachatumbonzi 200 ndovakatumira va 200 100 yabvaenda kabatsira zvaita bakudzi mari yakanzi itwe seyese ayo before mari isati yatorwa mari yanga iri yechii ayo mari yanga iri yechii
Aiwa, pindura mvunzo. Mari angenzi chiye se 200 yangerechi. Bakudzi. Tuwa yangerechi. Ndakupindura. Hayi usikuvara ndinobvunza kuti tuwa yangerechi. Mangana nzite sei? Azvina basa. Mango ndodzati tuwa yangerechi sei je moyo mapedzi. Ndangoisa zingwari straight. 150. Tuwa angenzi. Ayo, tuwa yangenzi. Yangenzi, yes yangenzi. Yakanzita sei. Musafare. Yakanzita sei. Muri majozi. Meze muri tumu. Meze muri majozi. Dana 50 mapia. Ma drinks not mapia. Ma drinks dana kada. 50 ma drinks. Muda udise ma voice notes. Ganda.